Nachimimba zvedu tiri Ah, chimimba zvimba ibuda. Tichibanda kubanda bhodhoro tikubanda bhokisi. Asi zvimba zvimba netusiripazi twako ucho haibude. Masiripazi wagaya. Chimborova kazvimba ne aiwa ka. Quicksilver. Pastera ipi? Mavambi. Pastera ipi? Eh, pastera ipi? Pastera ipi? Tumadhiri twako ucho. Tumadhiri twako. Tatombuda ka. Tapangamusi. Takanzi tuya kubhawa komulazi anzi musasiye nyama. Nani? Nemuridzi webhawa. Ah, iwo nezuro ndairwara ndakati nditengere mapiritsi wani. Tanaka akakudza. Ndakakangana vanombondifungidza vanhu. Ah. Iwo pakaona mota ipapo wadi. Iyona ndakarara muimwe mota ni munhu yakandimusa zvikanziona mota yaMinox iyo. Yanga yapakambujura kuna Sanyanga apo. Ndakaiona ini. Ndikati haa izvezvi rakaunganirwa. Nhunzi dziri padhodhi izvezvi. Nezuro. Eh. Hai ndiri zi green bomber chero. Vanhu vaitsamwa mai dai ndakasvika vanhu vaitsamwa. Eh. Aiwa iri iri rine mushonga iri. Iri rine mushonga iri. Iri rine mukoka vanhu iri. Une mushonga Minox, mapenzi unovada stereki. Stalon ukangomuona uri watomupa mari asiri kurwara ini ndikurwara usida kunditengera mapiritsi. Eh, isasikamiri. Ah. Pane kupenga kunopurema. Hanzi passion. Ronzi chii drink rakumwa? Peach apricot. Ah. Wati inonzi passion wani. Barame kune passion java. Asi chimimba uri handsome wani. Ya. Eh. Hakuna murungu adamara urasta here zvonzi varungu adamarasta umana. Wakamedza wakarara iwe taa chokwadi. Akabuda nedhodhi inga ndozvakataura wani. Saka kuti upfeke majiru aya mapicha aya ane magambi. Asi chimimba ukarorewo mukadzi akapepuka uchirova mukonono anoita sei nhai? Amaita ini chaicho Maelaina. Amaita ini kuita maita ini. Laina ndeye Uchirova mukonono mukadzi obva apepuka pakati peusiku akumanaga. Kana muroyi akubatewo. Nyado mina ndikutaura true speaking. Kukisa nemavendewa. Hautombopa wakada kuona zvinonzi tantani rurimi rwako. Haunonyeba. Obva akanda paYouTube. Ah. Hey. Ava YouTube ine mari kazve. Ii. YouTube ndokudya kwedu. Wati mukadzi ane chii? Wati azvaunyadzisirewo. Wati mukadzi ane chii? Aiwa. Nezvawataura chimimba. Wati mukadzi ane chii? Pfeka mazino taure zvinhu zviri straight. Haurambi. Hapana mablango apa da kutoti kasmart kangu kanenda kanowachita pamai mutaura apa pamhoms yangu apa ndakanokaisira kakasmart aka Akasi kubuda. Akasi kani. Katenesi kangu ka yasiyana kaita pamusoro petoya zvitikaona ndakaona kana ndakarova. Asi Minox uri handsome iwe. Kaputi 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 kaputi. Amai ako nababa vako vanotambisa usiku zvavo at least. Eh. Asi pana bango dai vakarara vachitonongora chibage. Asi nhai iwe. Zvazviri na. Nhai iwewe. Tabva wanyanyonaka mabundu ari kumusana kwevamwe ka. Aiwa hariri handsome Minox. Ah. Makukurone here. Taiwe. Eh? Norara uko. Ah. Oh. Pastera ipi? Yokwadi, Pastera ipi? Tumadhiri twenyu. Hausumudze, unosumudza minox. Vamwe havana kuona pachinozudza zudza zvimanhikirikizi zvinenge fangazi. Hapana. Iyo vanokuona kuti zekezekeze ubvaona kuti chakapinga chakapinga waiziva. Enda urambe. Zvimbisa Clinton. Ndoita chibhitisa dumbu kachikuti. Yeah. But Enda unyepe. Haurambi. Takadaona sokumezha chaizvo chaizvo hauna kana sentimita. GT rinonyatsobata network. Aiya ichabate. Bate network. Aiya ina magume. Unoona kuti ndakabloka nayo imboma ndakazviona ndisina ndiri kucommunicata kana nevanhu mazuva Nyado. Bo. Ubike majiperi. Ah, ndikurwara. Ngoti Ghetto Crown akauya. Awa ndandibroke Ghetto Crown ariko hazviite. Asi ndikurwara chete. Sha, iningano mada andimukira kunditonyoresa shamwari. Eh. Izwa kakawedi Andichira madu. Akati tichi. Ati ndibudo. Handibudo. Iwe uchazwa mabhurugwa evanhu pamawaya. Ko chigone nozvataura ri munhu rakavhara bhurugwa. Aiwa kani inenge rakavhara nai zuva repingiro. Zuva repingiro. Asi unozotaura haringotorwa pawaya. Pane paine bhurugwa. Pane paine penti kana. Zondo rako ripabereka Eh? bwena. Zondo iri rimwe racho. Harisi. Nyatorwa 8 andikoziya. 120 anga ye 30. Anda neten. Urwa 8 Ane andiko. 32 years achiri mwana uyu. Ale 32 years chimwana. 32. Eh nyamwana. Pachasvika 40. Handida kutofamba netsvimbo. Akwenda kumwedzere. Ah, handiziye ndikuita seiko. 32. Under age. Ah, Chidiki kuna magazi re. Ira nhasi tikakuona Takaenzana. Idzana ne. namakasi mwana wake. Mwana wake ndi wa90. Kuona neuyo uye manje Aiwa ana kutoenda ine asi minox ropenge. makasi nezvavanopfeka nemuraramiro wavo watomwana mudiki ndopa multiplied by two. Ah, mazivendo chikotora tauro revanhu asi nhei chimimba unyari. Rako dai rako Ini tikatombobata. magazi ndotomurespecta ko ndiye atobaba. Waiziya. Eh, Bosi ndiye anondipa mari. haataurako. Zvinhu zvakaoma. Enda urambe, enda unyepe. Apa ari 32 years. Nyado. Awa saka ndiri muhombeka. Inde 33 ka. 33. Wakutambira wakumhanyira kumberi. Iyo inde 33 iwe. Ah, he. 54. Ndakutambira. Hai raparare raichembere. Ndikunyebera. Uri kuona uona chigume chake. Chibvise paskrini ukutovhara mavende edu baba asi twaka akutorwe mavhidhiyo acho Ah, iri dzise mabhurango tikushandira Kwini wantoro. enda kaiko. Unodzika. pa 48 Dzika. Todzika, neutaitora. Wauda kutorwa uchiite chii? Kungotorwa chete pasina chauri kutaura. Inini. Akataura akatsoma kana iye Ndakakurira muno ndichiona nachimimba tichitamba makasa tichigwanda tikazobusiya tikaenda kunoba asi tabazosiya futi. Unopana wakapona, unopana wakaenda kujeri, vakaenda vamwe vamwe kujeri. Ine ndine rake rakaipa. Maoko angu aneta. Mwari wangu, Mwari Aya, wangu. ndiye akatanga kubatwa kuti- Ndiye akatanga kubatwa. Vakurangani vakasiri 7, hamuna mari. Asi minox wakapenga zvako. Zvekuya January naFebruary kuZimbabwe. Haunorira ndiwe mene yandatya. Tanga tiri four. January. Ah, uchirenga baba. Rake randakaita mudhara. Vaitauya katatu pagore ndopaona kuti Aiwa timude katatu Rake pagore. randakaita. Atikwadzira vana mastreets. kuona akuuya katu katu pagore ozati nana chimimba vaapadhuze kuenda kuToronto. Ah, munodzingwa imi. Ana anodzingwa. Munodzingwa chimimba nemavende akwa. Pfeka mazino. Ikoko aya. Vanodzingwa nachimimba kudzingwa nei? Keta, keta. Kudzingwa nei? Keta, keta. But chimimba anozvibata rafu anga ari bho. Aiwa. Murume uyu anga akasimba uyu. Anozvibata rafu. Yeah. Hauende kubasa uite seuta zuro Rine mbari. Murume anga akasimba uyu. Akambondijamukira vanana Ford Baba mukwesha. makusiyana nditori mu garden. Iwe uchaziva here gore rangu na Fred Mukwesha apa ukatora bhenji rata redhobha warirwera pamunhingi pamusika wamai avo wajamuka vanhu amene vadadisa here matsotsi here amene Pane imwe nyaya iwo wataura yamukwesha andika. Pane imwe nyaya yandaitaura kuti vanhu havazizivi kuti ambuya Stella Chiweshe vakafamba nemanja. Tonga wakadana naningi. Fred Mukwesha. Eh. Vanhu vaziva Fred Mukwesha, Ndo anga ari murume wavo wekutanga. Ndakatozvizwa zvitauro. Unoziva. Vanhu vazhinji havazvizivi. Vanogara apa. Ndaneta. Vanhu vazhinji vari kutaura kuti "Ei, ambuya Stella Chiweshe vanga varoorwa kuGermany nemurungu," vasingazivi kuti vanga vakamboroorwa muno munational. Ambuya Stella Chiweshe remember vaimbira kuti kana pamusika ka. Apa panhingi pamaimsodzi. Vazosiyana namudhara Mukwesha. Vakazoenda Vazoroorwa kuJermany nemurungu. papa. Waiziya. Minox naneta. Waita bho. Ndobaya papi. Usati wakuenda wazwere haurambi. Ndobaya papi. Haurambi watadza kuisa off iwe hauziye. Chitemba comes to town.